Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Sekuru Magadi. Alhamdulillah, ini ndino simba jaizu. Anditika. Ayo ndafara ndavarati sikuya watakamboya tafara chitaura chiti Sekuru unovhara ere muna November. Ndizvo. Kusvika matsini nakati ayo inini handitese handivhare kudare chitendero changu. Ndavarati aregai nhasi ndidzoke ndinoti zveshuwa havana kuvhara. Ya, isusu tiripo. Mkoma Robi atina dambudziko because chenhu chiripo njokuti isusu chinovhara ndakazonzwisisa vanhu vanoita kune midzimu inokumbirwa mwaka iyi yatinofamba iyi. Saka midzimu iyi isusu kuMalawi toti magini. So muZimbabwe muno vanoti kune magombwe yanogara mukati memakomo, kozoita midzimu inogara mukati memvura. Saka chivanhu chemuno muZimbabwe vanotaura kuti hapana munhu anofana kuti aimbirwe ngoma nokuti mwedzi wokuisa chibage pasi kana kuti mafunde pasi. Saka mwedzi uyu mbeu dzevanhu vemuno muZimbabwe dzinenge dziri dzitete. Saka isusu tunoita sadaka. Ndimbopaona manje difference yacho iripo. Tunoita sadaka. So kana tichita sadaka kureva kuti sheikh haana kana time yokukumbira inini ndikangotaura kuti ndinoita sadaka. Hapana kana kuti munhu anondibvunza kuti Sekuru sei mukuita sadaka. Nokuti sadaka chipo changu. Kune sadaka, kune swadaka. Swadaka kupa munhu kuti zvatoda kupa munhu swadaka kuti iwe watambura. Saka swadaka haisiye kuti inoenda chishambadzwa pese pese. Swadaka chipo chinoenda kumunhu. Saka kana tichita zvemagini kunoko isusu mukoma Robert tiri kurapa vanhu nemishonga. So chinangwa changu ndechekuti ini ndingavhara kuti ndarwara, asi ndikavhara mumwe munhu acharohwa nechishiri December paChristmas, mumwe munhu acharohwa nezvikwambo muna November. Obva wabvunza sejari, obva wabvunza kuti chipatara chakavhara. Tinoziva kuti isusu vanhu vechivanhu vanoziva zvemishonga midzimu inosiyana siyana. Ndo chinhu chandakuziva mushe muZimbabwe. Nokuti kune vamwe midzimu yavo vanorapa nebuti yavanoti bute yokufemba munhu nemukanwa. So isusu tinoshandisa mishonga. Saka pese pese isusu tinenge tiri pamushonga. Pese pese nguva dzese tinenge tiri pamushonga. Saka hapana need andione kuvhala kwangu. Inini kuvhala kwangu kunondishupa nokuti even ndikabvunza madzitateguru yangu munoona panguva yeRamadhani tinototsanya tisingadyi chekudya asi kurapa tichirapa. Nokuti isusu chinhu chakaipa paRamadhani kudeura ropa uchiuraya, asi isusu hatisi kuuraya. Tinotonzwa tsitsi nguva iyo ndiri ndichifasta kuti nguva yekutsanya 40 days ndichitoti Mwari vaita zvavo dai vawedzera masimba vanhu vapona ende vanhu dai vapora. Saka nguva yese yangu inini nguva yese ndinofunga kurapa. Ndinoziva kuti vazhinji kurapa kwedu kunosiyana siyana. Mumwe haagutsikane newe anogona kukuchinja zita kuti ndo vanoroya vai kuMalawi vai. KuMalawi havasi vese vanhu vakuroya kuMalawi. Even manje so ukaenda kuMalawi ndito nemwe muzukuru ari kuchema ari kuMalawi. Mumba mavo makabiwa. Saka hapana nyika isina mbavha, hapana kunhu kusina mbavha. Saka isusu tinochema kuti matambudziko tikusangana nayo mukoma Robert. Ini ndiripo sekuona kwamuri kuita ndirimo mudare. Asi tingati here pane zvimwe zvamukazoti hamukurudzire vazukuru pakuita kana kuti zvingaitwe zvematare uri mwedzi wambudzi maererano nemabatsiro amunenge muchivaita, kana kuti ivo zvinoenderana nemidzimu yavo nechitendero chavo chavanotenda mazviri? Ya, zvinoenderana nemidzimu yavo. Isusu chandinokurudzira ndokuchiti kuti sekunzwisisa kwandinenge ndichiita because isusu tinogara misangano kana kuti meeting. Ndinoona kuti mwedzi uyu madzimambo emuno muZimbabwe vanokoshesa machira matsvuku mwedzi uno watiri. Kuti chivanhu isusu chatinoda chivanhu chinokoshesa kuti tinofana kuteerera kuti bozi nguva inoyi kana tisingati mistake kuchiuye shoko pane nzvimbo inonzi Ndire inokumbirirwa mvura. Saka chinhu chinonzi mvura achina kuti ndechemuprofita kana kuti ndechichi. Inzvimbo yekubva kuma1970s. Handiti zvoreva kuti ananyachuri kuna anachiweshe vanotoziva kuti nzvimbo iyo. Saka nguva ino ndinokurudzira kunyanyisa vanorasa mhepo nevanorasa ngozi tisabate machira matsvuku nekudeura ropa panzvimbo dzinoera. Ichocho chinhu ichocho ndinochikumbirisa stile kuti nzvimbo kana chinzi inoera kureva kuti ine mazitateguru. Bozi ukasvika kumusha kwedu kuMalawi vanotokudza kuti ukuku wallahi ukaenda ikoko zvaunenge waona hameno zvako. Kana ukaona kachidhoma, kana ukaona kachiguru, kana ukaona kachi, wotoziva kuti iwe ndiwe anodena ikoko.
saka inini kurudziro yangu ndikuti vanoita zveminamato kana vanoita zvekurasirira mamhepo murukova kuisa machira murukova kutora mvura munhu kana achigezeswa neminamato yeropa vamwe anouraya huku vamwe anouraya mbudzi bete tiurayire kuganwa koso mvura dzonyura pasi pane kuti titore makate edu toisa mumvura totora machira matsvuku toisa mumvura totora ropa so takukanganisa majini yali mukati memvura because wallahi anhu kunyeperei jini riri pese pese rakangofanira kuti munhu ane mashave enjuzu ndio latoti juni munhu ane mashave ekusvikirwe mudzimu isu toti jini saka majini iwayo yanoda kufamba because kune majini enjuzu kusvika kuvarungu majini emanjuzu ndosaka munoona kuti kune mamemedzi ane mamemeji manjuzu saka isusu toti ngatikoshesei maspirits edu yatinotevedza asi shuwa chandinokurudzira tisaise nzvimbo dzinoyera machira matsvuku nemachira mamwe asingatenderwi kutora jira kumakuwa kuenda nalo kumvura kurikova tichiti tikudzinga ngozi kashandiro kakadaro kakaipa because tiri kukanganisa marukova tiri kukanganisa nzizi tiri kukanganisa zvinhu zvakawanda alhamdulillah. Pane vazukuru venyu Sekuru vakandibvunza vakati tinonzwa Sekuru vachingoti ndikutadza pagirasi pamba ndikutadza pagirasi pamba ivo Sekuru vanogona kutipo here mukana wekuti isusu tizvionere pagirasi pedu pano pagirasi pavo pano pagirasi inenge ririko muroyi wedu munoita zvegirasi here Sekuru kuti muzukuru anenge aida kuona muroyi wake aende pagirasi icho mukoma Robert handinganyepe girasi iroro ndinaro rekuvapa vazukuru but vazukuru zvakangofanira kuti iwewe kana uchifamba nasekuru sekuru ane motikari Land Rover obva sekuru sezvo munhu anofamba nemotikari Land Rover ini ngandipe motikari Land Rover nokuti ndine matambudziko iwewe kana une matambudziko hauone glass renyanga because iwe kati ndoda kuona glass inoona sekuru zvakangofanira kuti nganga dzese dziri muZimbabwe muno unototi sekuru ndoda kuona masimba yawo ngambondipa ngundu yawo iyi ngundu yasekuru hapana munhu anenge ape girazi randakatarisa inini ndomuti iye kana akati ndoda kuona girazi ndinomupa girazi rake riripo asi kwete iri randakatarisa inini because iri ndichibva kumusha tine mhiko nemishonga tinoshandisirwa kuenderana maerano kuti zvatichasangana nazvo tigone kuwina saka ndikangoti wese mumwe abva nokuti mumwe munhu anoita kuti ndoda kuona girazi apo munhu iye ari kuenda kunguva yechidzimai mumwe wekuti ndoda kuona kogirazi mumwe munhu yakubva kunofeva saka ichi hachidi zvinhu zvakadaro mukoma Robert saka hazviite kuti ndingatogirazi ringatopwanyika ipepa rakapwanyika but handibvumirwe kungolibvisa nokuti rine mitemo nezvinodiwa kuti nditevedze alhamdulillah. Saka kuti vazukuru vaya vanouya vachida kuona pagirazi muroyi wavo vane ravo vane girazi rinobva muno mudare munomu ratinogadzirira kuti chionai girazi chimuipi wenyu nekunaka nekushata kwake. Vapapindura chaizvo pakusiku ndiri kuona tine muzukuru kumanhari muno mudare vanzoti mambokurukura naye here rakamira sei dare rake mukomana uyo ari kuchema ndofunga inhau dzemhuri yake saka isusu takangotaura pafoni ndikamubvunza akakumbira ndikamati no muzukuru zvazvinoita iwe ukauya kudare unogara mazuva anotenderwa nedare kuti iwe zvori kukumbira zvigoneke kuitika so isusu chinhu chiripo chokuti mukoma Robert wacho havangouyi kuti afanike amene pari kubva pachidhuri vanotondoteedza maprocedure but iwo kandifonera uchindibvunza uri kumba kwako kuti sekuru ndoda kubuda patv ndinobuda sei isu kudza tinobudisa namukoma Robert saka iwe kana uchida kubudiswa iwe unouya kuno tokuisa pachivhitivhiti saka zvakwauri iwewe kuti utaure nhunha dzako dzese nekubatsirika isusu hatina dambudziko saka ichocho ndo chikurukuru pamberi peupenyu wangu saka ini handina dambudziko saka iye akandidza kuti sekuru ndine nhau dzemumusha ndofunga ati iye akataura kuti zvanzi akambotaura nemi asi maybe kuwandirwa bosi munowanda mune n'anga dzese dziri muZimbabwe idzi kuzobatanidzira neiwe vazukuru vacho vanhu vakawandisa saka alhamdulillah tongoziva kuti zvinhu zvese zvinoitika panguva imwe chete. Mukoma mahali tauriseka mukoma makati tinofara ndoziva kuti matambudziko anenge aita se atiosvitsa kunoku tinobva tabatikana zvizhinji dambudziko renyu mukoma muchiritsanangura rakatanga rini ende zvii zviri kuitika mukati mekwenyu wenyu zazosvika pakuti muti regai nditsvage mukoma Robert nasekuru Achapola ndinobatsirwa. Mukoma Robert dambudziko rakatanga ndichangorora 2020 ndichangorora 2020 ndakati ndiri mudzimai wangu ndakada kuti nditibudei
kuti ndidanane nemumwe mudzimai nyaya yangu yaitofamba zvakanaka. Ndagara almost 6 months ndakatanga kushaya chipfeko changu chemukadzi. Ndofunga ndakabvunza zvanzi ndofunga chakashayika kupi kuti aiwacha. Ndobva tagara futi ndobva ndadana nemudzimai ina hapana chinhu chaakufamba nenga yangu enge isakwanisa kusumuka. Zvaramba zvidaro hazvibvunzike kumurandakadzi wangu kuti nyaya iyi ingafambe sei. Takangoramba takagara takadaro ndangoti munhu ari kuda akuda murume wayo. Saka kuna kuti kwamakabuda kunze zvairapa kumba zvaiita vatagara takadaro. Saka makabva maziva kuti ndaiswa pinkoni. Ndakabva ndatoziva. Saka akazoti endei mudzimai atiendei iye vanhu vaziva sei ndiri kumusimbirira kuti aite sei adzoke. Nekuti ndaiziva kuti hakuna kumwe kwandiri kuenda nokuti munongoziva hakuna kumwe kwaona kuti ndinoenda kana mumwe wakaita sei akakuita saizvozvo. Right. Ndobva adzoka shuwa akadzoka. Ndobva tazogara futi ndobva atiza. Ndofunga akangotiza indisipo ndakamona abuda atiza ndinoziva kuti akaenda ku. Ndiri pamba kudaro ndakabvunza zvikanzi ina handizive kwaari vabereki vacho hatizive kwaari imi ndimutoziva kuti kwaari. Ndofunga ndakambokufonerai kumashure uku ndichitaura futi nawo iyoyo zvanzi abva ndamboti ndinomutsvaga hama dzezei zvimutsvaga but aiziva kwaari ndaamai vake ndoaiziva kwaari achingoti hatisukuza anga pangaenda kumba kwavo ndipo akarangana zvipi izvo zvokuti abuda atize bcause mangwana chikusiye ndipo akabva buda achitiza. Right. Angauya kumadziva tagara azodzoka kumba kwavo ndobva ndakuchitaura naye kuti adzoke maake ndobva watanga kuramba ndokatanga kuramba kuvanhu ndikatuma ndobva watanga kuramba kuti asi kudzoka kuri ikoko. Ndobva tagara futi ndobva ndadzotsera futi vanhu dzotsera nge 4 times ndobva aramba kuti handisudzoka kupi ikoko. Ndobva ndati vandambogarawo chimboshingira nga 20 muna October last year. So 31 ndobva akatiza. Ndobva ndati saka zvakutoramba zvakadaro kaizvo ndobva ndamboedzawo kufamba pana chakaita sei chakafamba. Saka ivo vaiziva kuti sei uya kuramba ishingirira inyaya yekuti hapana ndenge ndangowadhonza redanga ndensisiri baba pane vangu. Ndobva ndaramba ndichitenderera kusvikira pari nhasi pana chikufamba. Iye zvino ndakazenge ndadzokera futi kwana mbuya vangu ndichida kuti nditaure naye adzoke. Vapedzera vataura shoko rekuti ndashaya bhutsu ndashaya magambuzi ndazozvana zviri mutoireti saka mukuwasha zvitese azviburidza imomo. Nyaya havana kuda kundibudira pachena. Ndakazobvunza kuti why muri kuti ini ndindawiridza zvinhu zvipi izvozvo. Tagara futi hapana kupera mazuva ndobva waenda kupolisi vakusungisa inini. Saka ini handira kuenda handirangoenda ndikati vanonditora ndiri pano kana angu achindivharisa ndiri pano handira kuenda. Nyaya inofunga yakangokanti vakafungika kana kuti chii havana kuzoita kusei kuya kunonditora. Ndobva tagara futi ndobva ndazofonewa nemupurisa uyu padotito. Ndobva ndifonera mupurisa uyu iwo ruzera kuti unenawo ifuna kusososo ndikati ikoko handisi kukundereze handisi kukunda kuwe zvanzi manje vakuti vari kuda mwana wavo but isusu munhu watatoona neproblem so ndikotara daro ndikati manje nini mukoma wangu handisi kukundereze kana inge rinyaya yekuti inini vanondinyodzera zvangu zvozvo inini ndinova vakatouraya pakuru than zvavari kutaura zvanditori inini nditotambudzika nofunga pfuma yese ikasvika mukupera hapana kana pfuma yandinayo ndichitenderera kusvikira pari nhasi.
hapana kana chiri kufamba ngomaramba, hapana kana chiri kufamba. Saka kwamaifamba uku zvaisi kubata kunzi chii? Kwadaifamba vaiti chipfeko chake chako iwewe chakatorwa chakawiridzwa muguru, unofunga chakaparadzwa nemuchenje. Hapasina chipfeko chocho chakutoda kuti iye adzoke. Saka takamboedza kuita zvese izvozvo, hapana kana symptoms akuba, hapana. Saka imimi nemukadzi wenyu chamakanetsana chii chakadagaindi? Chatakanetsana mudzimai wangu inini inyaya yekuti aitengesa, achibuda pamba achitengesa. Saka achibuda pamba achitengesa kudaro anga ane nguva timetable yanga akudzoka isiriyo pamba. Ndakatsura kuti kutengesa kungade kuma 8 here dzemanheru ungapabikwa nguva ifunga ingotarara kana ukainoitaura kumba kwavo yangoramba wakamaka ine kumwazvo kuti ndiri kutadzira chi vanhu vavo. Saka ini ndisina kodzero kumutsuku. Saka ipapo manje ndo pandikatsura ndikati nai ini kana ndichikuudza kuti nguva idzasi dzekudzoka pamba udozonzwani, ambaramba akanyarara svika utogumuka munhu mbuda wenda vamari omutera omutora. Saka tichifamba ndinaye yangonzi mhepo iri kumusha kwavo iri kuranza asaite musha nemhepo yekwangu, but kwavo yenza asi unorerese ite musha. Tichimboisa mhepo pasaiti, imimi nemudzimai wenyu makasangana? Takasangana kupa kwavo, akamboti shandei wari kusaringdale indiita zvekutakura mabhero, asi kwavo kumusha ndikwedu ndopatikasangana ipapo svika tizotorana. Munoziva kuti ndabvunzapo imimi sevarume hando wakambonza varume vachiti usatore sunuka yemubhawa kuzomba kwayo, ndizvozvo munoziva zvazvinoreva? Ndopandabvunzira pano kuti ndanzwa muchiti aingoenda kumba kwavo achienda muchinyengerera achidzoka, achienda kwavo achinyengerera achidzoka, uye zvakare mukutengesawo makazinga kusadzoka nguva dzamunofungidzira kuti mudzimai anofanira kuva achidzoka. Ndosaka ndabvunza kuti makasangana kupi, zvichida makatorana kunzvimbo yaaita mabasa ake iwaye ndokumuti chiwagari pamwe? Aiwa, ndakamutora achangopedza form 4 yake patouya kubasa toshanda basa. Aiwa, anga ari munhu akarongeka ipapo ndipomurevera nemi andizvosvikawo mukuwirirana naye kutorana tikatoroorana. But papo manje kuti kana anotengesa anga kunongodzoka pa iye aitwa ndiri kuenda kutengesa ndozozvipedzira handisi kuziva ndichananga nepapa asi ndoda kuzodzoka zvapera. Saka ndaiti nyange zvisina kupera unodzoka nenguva, mwana anenge ada kugeza nenguva. Bari mukoma semunhu aitengesa aifamba achienda kuti imi makati mumboenda naye unotengesa muona kuti munodzoka nguvayi wotoona ngopa munhu mhosva, vanhu munogona ngopa munhu mhosva, munhu aitedza nepesi paanogona kuti ariritire munhu. Ipapo ichokwadi, but unangone basa rimwe raunongochiita kuti muchagara makasonana zvaisingabudi. Saka funga kwenyu munobvunza kuti mukadzi akanga akuti gumbomba panze nekuda kwenguva yanga akudzoka? Ndo pamba ane pfungwa dzangu. Handiti handi pakukiwa kwamakaitwa vetsanangura vaiti zvinoisunungurika here iye aripo kana kuti vaiti dambudziko iri rinopera sei? Ndanzwa muchiti vaiti iye ngao, iyo vaiti iye ndau inosununguka iye aripo. hamuna kuita here chivindi mukoma chekumubvunza aenda mufunda kuti shamari zvawakandiita izvi iwe wakaenda ndosaka ndichiita sei? Handina. Hai, papa ndinonyeba nanhasi handina. Mukuchida? Handina. Munhu akatomboita chirongwa ichocho chikatomboitwa paredhiyo, chirongwa ichocho ndiko akamboti nyumwe
but havanokwanisa kutobvunza. Mabuda mchitaura kuti makasongwa nemukadzi. Ndozvakatoitika. Zvokutoti izvozvi atosvika kundibvunza kuti kana wange mapedza unozondibata. Ndakamboitisa chirongwa ichocho. Tombofona because kana pandakauya ndakamuudza. Ataiwa pakanaka. Ndizvo zvatirongorwisa kuti zvifambe zvakanaka. Imi ukama hwenyu naambuya kubva pekutanga wanga wakamira sei? Ukama wanga wakanaka. But kungobva ipapo andizoona zvakafamba zvakanaka. Ambuya wangu inini pandinovaisa problem vanga vasingakwanisi kutsura mwana. Vaingomaka mukwasha kuti ari wrong. Pese kana uende nenyaya mukwasha ari wrong. Saka ndo pandinovapa problem ipapo. Imimi mafamba manzwa kuti makashaya chipfeko chenyu ndokuzofamba ndokuzondobva zvatsindirana kuti iwe wakagadzirwa nechipfeko chako chakatorwa chakaiswa muguru handiti ivo vacho vamaendera vanga vasingati here mbonotorawo chavo dzimaitiso muguru mite 50-50 anga atoenda vangatoenda anga atoenda ipapo saka paakarongedzwa oende nsiku ndangwana imba yarongedzwa zvokudai pakwana chanzi makatora chakewo tainge ndakatodzosera because ndiri munhu anga achitorwadziwa nanhasi ndichiri kutorwadziwa. Saka ini ndinoti nini ambuya vangu tichidzoka pamashure ndova ndinopa problem nekuti ndakatanga zvistada ini pane gurupu ranga vari remushonga but ivo vanoti havaite zvemushonga vaiudzwa zvokuita vari kunda gurupu roro ndora ndakatanga kususpend. Ima mapinda gurupu inini manje havaiziva kuti ndenge ndisina kupinda but pandaibata foni yavo ndaiona gurupu iri kana kune vamwe ndaiona zvaiitika kuti so mitoka dai unodai mutoka dai unodai mutoka dai unodai ndopandikaona pakaitika nyaya idzodzo. Saka kuti mugurupu imi makatodiscusswa kuti kana uchida kusunga murume unotodaisirezo ndizvozvo chaizvo mukabva manoona pakati chipfeko chemukati ndochavanotoropa vanodai nanhasi ndopandikatoona kuti ndopandinosuspenda nyaya iyoyo yese vanga vasingakwanisi kudzora mwana anga ane challenge bamba atizvavaripo varipo. Sekuru alhamdulillah mainzwa nyaya yemusikuru tauraro ya mushonga uyu une simba asi tinoti uroyi wacho unorwadza chinowani ndichikuti vamutambudza mwana mudiki stereki dai vale vamwe vambonzwa sisi nokuti kutadzirana kwevana tikasvika padanho rakadai so panyika tinenge tichiuraya kuti hatina kuuraya iye tauraya upenyu hwake. Nhasi uno iwo wawo mwana ari kuenda achinoita zvaari kuita but uyamira one place anditi so akaroora mukadzi raakuita senge rombe renyika dai ivo vakaziva kuti havasi kumuda mukwasha vaingomubvisa. Saka vakaenda kun'anga vakanotsvaga mushonga wakapiwa iye pano n'anga nhasi unoti uchiworonora pa n'anga achiziva kuworonora ndozvidambudziko ratiri kusangana kwamarombe. Vanhu vazhinji vamwe vakadzi handitya vakadzi vatiri kusangana navo panapa vari kushinwa nevakadzi yavo ikasvika nguva yacho kuti vachiworonora havachakwanisi kuworonora. Iko zvino zvikana ukadaidza vamwe vanhu vatikudza kuti ainini sekuru ndakaroyiwa but kuroyiwa kwacho ndikunyala kutaura. Ari kunyala kutaura nokuti vamwe vacho ndaamai vake kana kuti ndambuya wake. Chaari kunyala chinhu chicho kuti iye haasi kugona kuti ataure kuti ambuya vakandiita ichi. So sekunzwa kwamuri kuita zvinondisasisi but alhamdulillah mushonga unosunungura vanhu tinouwana panapa tinoutsvaga and tichamupa 2 liters under 7 days then after 7 days akuenda mazuva 4-5 otsvaga kuti anozvifadza kupi kana ane mudzimai waenda anozvifadza because test because munhu akanyora mesi anozoenda paexamination. Saka isuti kuti tikumupa mushonga wa 7 days anomwa padei poga poga akamwa mushonga iyoyo anozonzwa mabhola yake ekunyeredza so wallahi mushonga iyoyo ndinawo ndikunyepere kwamaroni ndotouziva ndakarara kuhope so kuti asekulu anotoda kuti tora uyo nauyo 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 umupe pokupedzisira wacho anozopesa nejongwe
mulume achembereka manje achembera chiri mfana dai kuri kuti anza aida kuita chipali saka ndofunga ambuya ndicho ambuya akati aiwe ukubvaira nokuti nekaloli kekutakula mabhero saka ukuti upalike mwana wangu da kukugadzirisa saka uyakagadziriswa pamusaka pechipali alhamdulillah asi mishonga mukoma Robert ndikunyepere mukoma nali kupora tichibata mchipindura iwa Sekuru pana vanozviya vanozondifona kuti vachitadzi ini ndine nhengo diki Sekuru Achapola vanogona kuita here kuti ite hope vakamira sei mukoma nhengo idiki inoita but kana wamunhu mukuru wakatomborara nemudzimai aikulise makurire mwana mudiki nokuti ye mwana mudiki ndoda kuti ndipindule vanhu handindwisisi ye mwana mudiki inenge ine zvese inenge yasati yashanda saka nhengo kana yaita mudiki iwe munhu watombozvara inenge yani kureva kuti pane afanira kuti chibage chinenge chatenewa saka nhengo idiki kana yadaro inoenda ichikura but inokura ichienda chikudzwa nemudzimai saka kureva kuti mushonga tinawo wokuti nhengo yacho ikure but nguva yaanenge achidya mushonga weye ndio nguva afane kutora nguva yakareba chaiva mudzimai nokuti sezvakaitwa kusungiwa uku inodzoka futi inoyamwika because paasungwa mbeu yake yasungwa yakuwandira kumusana saka kuti ichiwana power azvichaita iye mukadziye wakarambana naye akaenda wache akangouya uya atora chikwapulu anenge akutolova malovero chaichai yamushesha izvi handiti saka uroyiwa akaitwa mfano tinotenda kuti Allah subhanahu wa ta'ala asvika panapa atichamusunungura zvedu nyangwe atezo racho kana ambuya yacho kana ani vakanzwa ngazi kuti mkwasha wari kusunungurwa neni Achapola handi mzenge papa ndokumusunungura shuwa 7 days anenge akukwatula zvokukwatula shuwa kuti akafamba muroad mutoto muchira wotombofunga kuti pana ndakasungwa panga pari right saka aiwa tinomusunungura shuwa ndotenda ipapo mkom imimi muchazosvika here panguva yekuti muchazoti kune mukadzi uyu ndiwe wakanga wandita ichi kana kuti zvakabva zvatopera kana muchinge mabatsirwa kana kuti muchine shuviro yekuti mudzokerane nemudzimai wenyu wekutanga shuviro yende ndinayo nenyaya yekuti mwana achiri mwana mudiki izvo vakamusiya akwanisa 3 years kuna October 21 October akwanisa 3 years akamsiya ni mwedzi mingani kuti gore kana kuti makore mangani akamsiya ne 2 years 2 months akamsiya mina yini ari kukumbana kukore kusiya mwana mudzimai kwakwenda akatoenda anombofona achibvunza kuti mwana ari sei asati akamboda kutoya kunomutora ndikatozomurambira kuti nofunga ini tongoti handira kumurambira but kuti vabereki vakazvirambuka kuti zvinoda baba vake uzidwa ari kuziva kuti mwana ari panapa ane mumurume saka imimi munomurambidza here kuzona mwana handisitaura zvekutora asi kutaura kuona mwana handimurambidza nekuti ndikuedza kufunza kuti mukadzi ane mwana ane 3 years unzi asikuya kana kuzomwana kana kufona kufunza kuti mwana ari sei asati ambofona kana kuuya asati kwambuya vanombonzera kuti muzukuru wangu ari sei kana kufonera amukurungai wavo vasati achiri kutengesa so far ari kupamba ana foni akachinja lainangana ari kushandiswa nemunengena wacho iye line akanerimwe line iro handinawo makanyanyotadzirana chichine mudzimai totadzirana ndiko kwatikatira kuti takazosvika mukunetsana chipere kuti takatozoita nge tinorwisana but yakabva tozobatikana zvosvika aende inyaya yeunonoka kwamba chichi saka muri kuti makasunungurwa munogona kumutuya tidzokera kwaakakusungai futi ndosaka sekuru vari
ndo akatotaimira kana kuti masekuru chisununguro vainge vakundipa kuti ndisasungiwe zvachose kana akaedza apa ino hatiti takutora nyaya tichizeka hatisi panokoka handiti mazvona mamunzwa sekuru zikuru hanzi ya ndamunzwa motogara vinaro kuti mumimwe musunungura ya aiwa nikisi tikamusunungura iye mudzimai achatoona kuti murume wangu asunungurwa bo pari zvino so haichasi kuti haadi kudzokera ndoziva kuti muzukuru anga ndachida kudzokera but pfungwa dziripopo kuti ndikadzokera maybe yakusi kuti ari kundida pane zvaari kuda maererano nezvakaitika ende two munhu akapa mushonga kuti asunge mukadzi wacho haasi kuwanika saka la dambudziko kuti vanoda kuziva kuti ndiani akasunga saka ndikaswedera padhuze murume uyu achandinetsa saka bheta kungogara ndaenda kurefu saka handione dambudziko rekuti kudzokerana kuchashupa nokuti iyewo ari kuchamhosva dzake saka chokwadi chakazara chekuti isusu tiripo pakushandira muzukuru kuti apore 7 days dzedikakwana anotiudza kuti asekuru ndasimba pane zvino handichisina dambudziko saka ndizvozvo pane sekuru pamataura pamati vakadzi vanogona kutaura nyaya idzi dzekusunga varume vozotedza kusunungura nyatsopataura ipapa kuita kuti pana makateerera vanogona kuti vachida kusunga vanhu vavozodza kusunungura kana kuti vanoda kusunga zvachese zvinhu zvakanakira nekuipira chii zvekusunga chinhu chakanakira kusunga ndechekuti ari kusunga mukuona kuti mukoma kana vakafamba kumung'anga akaudza kuti mushonga wakakandwa paguri remwena uyu mukomana nditaure chokwadi chakazala mukoma robin pakunetsana kwakaita vakapikirana akati enda kwaunoda hapana chaunondiita saka mukadzi akanopiwa mushonga akati ndinoda kumufidzisa iye murume azoona kuti haasi tsotsi asi uyu anoziva akafunga kuti pamwe mudzimai kutaura kwehasha saka guri remuchenje handi kunyepere mukoma mushonga iwoyo wakaipa kana isusu tinotouziva asi mushonga ndogara ndakakurudzira zukuru vangu kuti kana tichisaguri remuchenje kuenda uko kuda kuti munhu iya uchisinei naye handiti saka kuda kuti uyu pake zvake pakashaika dai ashaika munhu anogona hapana zvakatopera nokuti afana kutoshanda anozongoita ufange sezvandanzi ati ndongoita dhonza nazvino atoti dhonza nokuti akati iwewe tuloora mukadzi wako bosi uyu aizviitiwo ndinozvinzwa saka mukadzi akati aiwa kababa mwana gadisikai pamaona motikari gadisikai uyu akati aiwa inini ndisu mukomana wokudhariweni saka mukomana wokudhariweni nemusikana wokudhariweni zvakasangana zvikapedzerana saka iko zvino akarowa chibhagera chiombe ndiye saka chaakumutambudza chibhagera saka ndizvozvo mukadzi hapana kwakaenda nazvino kana mukamusvikira nokudza kuti akanditi ameno ndiye yari yapo akati ita saka ndakaita ende munhu wacho akanotorera akamuudza musikana kuti ndikakupa mushonga ini handigone kuolonora saka musikana ari kutoziva kuti ndosaka muchiona kuti vanhu atogara rakakurudzira vanhu kuti itai zvinhu zvamunoziva nokuti wallahi munhu ukamudza kuti mushonga unouraya kuti ndipei nda kuuraya musi unofa munhu uye achifa anofa achidaidza zita rako kuti konaiwe patakatadzirana paipai wakutondipinza mugomba here ndakuenda ini so mangwana vanhu vese anoziva kuti nhingi uye akaurayiwa nanhingi so mushoise nongumuko chinzi muroi saka isusu ndosaka muchiona kuti mukoma robe totaura pachena kuti aiwa inini musandibvunze mushonga wakulombesa handiuziwe nokuti mukatidza kuti musekuru munolombesa ini ndikupindura kuti handiziwe but munhu anondibvunza futi kuti takakunzwai pana mukoma robert paipai muchitaura nyaya yekurombesa ndakamboti ndinorombesa alhamdulillah saka uyu akagadzirwa nemunhu anoziva mushonga iwoyo ndikuudze mukoma robe gurugwa rake rakatorewa handiti rikasungiwa nemushonga rikakandiwa muguri rikamunyiwa nemuchenje kureva kuti uyu pasystem yake yakamunyiwa nemuchenje mushonga kudyiwa kwaita nemuchenje ndokuparara kwesimba loyo musana waenda washiniwa wasungwa saka zvaakuda vanhu handiti vanotsvaga mupinganjira togadzira mushonga mupinganjira kuti tateguru akasimuke agone kuona zvoreva kuti pakuda mushonga unogadzirwa unonodonhedzwa muguri chinhu ichocho chinodyiwa nemujuru chese
chapera kujiwa nemujuru tochibvisa mumujuru mumi topa mushonga togaira mukomana mushonga kana kuti iye pachezvo zvake ngaende pachuru unoona mudzi wakakrosa muchuru wewe wodambula uku neuku topedzisa mushonga totogadzira takumuka alhamdulillah handiti nokuti tateguru wakakaenda nemujuru mumujuru mama mune umwe muti wakamira uri mukati mechiguri usiri kujiya nemujuru usiri kupera ngadambula iwewe di ouya nawo handiti tosanganisa neumwe mushonga waja mushonga zvapera ndokulapanula nokuti kulapa uloyi unopedzwa neuloyi amungatimi munhu aroyiwa nhasuno arowa nemheni imi mubva matola bhemba muchidonera munoenda kujeri uyu wemheni aazikani kawe isikireti yechibhoyi saka iwe wakuenda straight chikatano wabata so kunotema munhu unoenda kujeri polisi yakamira izvozvo tataura pazikuta kuti tibva takurukura tichitaurawo kune vamwe vazukurukadzi vasiri panapa ngatitiwo zvakare kune vazukuru vakadzi vakasungwa nevarume varume vachibva vangodisapia vaakutadzawo kuitawo mimwe misha kusaida munosunungura kuti alhamdulillah mishonga iwo ndinawo ndofunga kana nhasi aripo wokuti even stroke munhu kustroke esiwa tinoshanda pese ipapo munhu akatonzi zvombo zvapera ndofunga kana ndikatasa mufoni wangu ebasa kune mukadzi akatibuditsira nezvo taneta mukomarobe kuti tikunzwa zvirwere takubata pasingafanira kubatika because chinoitika ndechekuti dare remudzimu chiri kutaura panapa pamwe pacho panotaura munhu wechirume panotaura munhu wechikadzi asi isusu totoziva mumwe mukadzi akabudisa sikarudzi yake nezuro zvese kushinwa kwekuti ndoda kumufikisa mukadzi anototolera murume wangu saka ndoda kuti amere chironda chomera pasikarudzi ko kana amere chironda pasikarudzi murume achaita basa ipapo handiti saka zvakafanana vakadzi akuita izvozvo tinosunungura asi tasunungura tinomuudza kuti iwewe mhosva yawakapara iyo kai yakupandukira isusu wacho mukomarobi munhu akauya iri reguri ritinaro but hatiride nokuti irori irufu mandisisa nokuti uyu paari uyu vamwe mazuva ano varume vanoti akasvika visazivi anozvibvunza kuti chandikugarira panyika chii ndio pamunonzwa kuti hanzi kune mwana wanhinge azvisungirira akuzvisungirira bo zvakasungiwa nemukadzi apa anobva enda kundodana nemumwe mukadzi womunza kuti aiwa ndakuda achinosvika ikoko go mushina uchafamba saka ipapo manje akudzwa kuti sekuru ndakasungiwa inini ndada kuti ndinoshanda uku ndatadzira kushanda saka aida kupalika kanga achipalika toni uchapalika mubvunze munzwa akuti atopalika yeye ndapalika nembo zvikaitika so manje kunenge kwakufambidzana kwechi anoti ati musika anzwa ndakanzwa matavira ati kamoto kamberewere kakabisa chi matanda kumberu so izvozvo kamberewere kako kakazovabatidzira moto so nhasuno mudzimai wewe uye wangochidana naye wacho futi handiti iwe wasiyiwa hausi kukwanisa kumushandisa kwaari kuenda kwaari kutonalala nemumwe munhu iye wako wacho futi saka ari pamawani ndiyetu saka aiwa alhamdulillah asvika kuna Achapola anosunungura Thank you.